pane nhau iri kutenderera yatinoona kuti aiwa Nick Mangwana anoposta epicture remutungamiri wenyika yemasondanzo Mnangagwa aiwa rakudhara yazoratidza kuti aiwa mutungamiri anga achiri jaya chairo chairo, anga achiri kuzvinzwa, anga achiri mukomana chaiye. Taona kuti picture iri rakonzeresa ratenderera. Sandapinda mashoko abuda achinyorwa noti bva subscriber obva walaika wotina on the bell icon. Nick Mangwana anoposta this picture sera muri kuona muvidhio iri ramuri kuona remutungamiri wenyika. Anobva posta achirinyora achiti the incoming Sabc chairman, a highly experienced statesman. Ndo mashoko anonyora. Mashoko iwaya abhowa vakomana nyame opposition vachiti aiwa yes, you are saying he's the statesman, ndiye ari kuwana chairmanship, tikuzvibvuma, but vari kugwadziwa nokuda kwokuti Sabc aiwa yakanegleta the CEO. Anobva anyora achiti why are you posting a photo from 19 Guchanembe? Post a current one. Are you ashamed of your principal's age? We need new leaders. Saka panapa vafadzai mara kutipinda neimwe nyaya achiti aiwa are you ashamed na principal wako kana kuti mutungamiri wako neage yake nokuti aramba akangoclinga to power but ava kuma80s anofanira ari munhu akuda kunozorora. Mashoko anouya panapa achitaurwa nafadzai mahere aiwa achiratidza kuvoekana nezviri kuitiwa nethis regime nakomana na Nick Mangwana. Tudzai mafungiro enyu, pinda mucomment section medu kutudze mafungiro enyu munotidii pamusoro penhau iyi. Aiwa musaka no subscribe, like, turn on the bell icon.